ndine urombo zvikuru nevanhu vanoda kuti Chamisa vataure. Hanzi akanyararirei. Notuma Chamisa kutaura kuti ndimana nemimi. Ndimana Mwari here. Zivai kuti munhu waMwari haanambofanana nemunhu wenyika. Wenyika anongorotomuka kutaura zvese zvisina musoro. Zvisina kuti anozvibvunza kuti mashoko andiri kutaura akanaka here kana kuti haana kunaka. Manje uyu munhu akamirira denga kuti Jesu anouya anytime anoda kuwanikwa akakwana, akarurama, achinzvenga zvakaipa. Ko chinombonyanya kukukwatisai chazvona Chamisa imimi. Hamuone kuti mune dambudziko rekuti munomutya. NdiJesu ari maari anoita kuti mukwate kudaro, so bheta mutendeuke. Mukatendeuka zvese zvinopera izvo. Tendeukai munamate. Semadiro anoita Mwari. Akataura kuti ini ndiri zii, ndinogara chinyararire, handitauriswe nemunhu. Kunze kwaMwari ega ndiye anomutaurisa zvaanenge atumwa naMweya Mutsvene. Saka siyanai naye Chamisa. Siyanai naye, hamuna zera naye pamweya. Machepa chaizvo. Mweya wake unomuudza kuti nyarara. Pane panofanira kutaura, pane panofanira kunyarara. Iye ega naMwari wake vachidzidzisana. Nekuti remember there is what we call chisungo, covenant yake naMwari, level covenant yake naMwari wake. I don't think you can make him talk. You can't even make Chamisa talk for nothing. Wese aita chiro chake anongomanyira kuda kuti Chamisa. Wese aita kanhu kake ada kumanyira kuti Chamisa. Musamuzore madhaka. Mirai naGeza ndiye muridzi wechinhu nanyoka yamabhunu. Ndo vanokupai direction yezvavakatanga nekuronga. Vakaona ZANU uori hwayo, vakaona ZANU umhondi hwayo, vakaona ZANU kuba kwavo, vakaona ZANU kuzvondana nekuzvonda vana veZimbabwe. ZANU yakazvonda vana veZimbabwe nekuti mabasa maticha haana mari, manesi haana mari. Hakuna kambani dzine mari dzinobhadhara muZimbabwe. Vanhu vari kukwangwaya, ndo zviri kurwira mabhunu, nyoka yemabhunu naGeza vari kurwira iwe. Uri kuswera kushama zvisina basa rese. Uri kushamei ipapa? Uri kutaurei? Vamba pati yako. Chamisa akasiya sisi madi kutora. Nga zvese zviri kuitika yakati no. Saka muda kuti aitaure chi? Anawo ane vanhu vese maoko ake. Don't ever think kuti haana vanhu. Ane vanhu, ane chaunga akataura kuti ndangobuda mumhandu idzi chete dzakamumoteredza. So Geza revolution is the best. Joinai vane shungu yokusumudza Zimbabwe kuti ive nyika inoerera uchine mukaka. Joinai Geza revolution namabhunu, nyoka yemabhunu. Joinai. Ishandurwe nyika. Vanamati vari kutonamata vese, munhu wese ari kunamata kuti Zimbabwe ngainake. Nekuti haingava Zimbabwe inonakira munhu family yanhingi nezvigananda zvake. No, it's not that. It's Zimbabwe for everyone. Saka hapana kusununguka. Pakaonekwa naGeza kuti hazvina kusununguka zviri muZimbabwe. Captured police, captured lawyers, captured human rights, captured everything. Everything is captured. Nekuda kwopfumo muZimbabwe uri kungogoverwa all those departments, MPs, what. Muri kungozviona zvatakaudzwa naGeza. Zvakapuritswa pachena to everybody. Saka how do you think? How do you feel? Batana naGeza nanyuka yemabhunu for the transformation of this world. We need a great Zimbabwe for everyone. Anonwa tii nemukaka every day. Kwete vanotora 6 million vachinotamba nhodo.
vachinobika muboora. What is that? Nyika isina mabasa yakadhakwa, sepadhakirwa yakaita. Unotora 6 million instead yekuti paitwe zvimwe zvinhu zvekumabasa kuti vanhu vatambire mari vachiisa muhomwe, pasina zano rakanaka rekuvaka. Mungapinda here pazvigaro zvekunoparadza nyika kana kuti ishupike semashupikiro ari kuita? Hazvingaiti. It can't be like that. Geza aramba, Mabhunu aramba, and all those vari kuseri kwacho vari kuzviramba, nekuti muzukuru wako chai achashaya basa. Mwana wako izvozvine zvaana basa, ari kumwa mutoriro. Ambuya vako chazviyazvo vari kudya mangai, chirarira mangai. Tete wako, sekuru wako, vazukuru vako, nyika iri kuchema. Everyone is crying. So izvino vakuda kutenga vanhu kuti vanobhadhara vatenge vanhu. Handimboona how silly it is. Ungatenge munhu wekuti anotsvaka geza, utenga munhu unotsvaka nyoka mabhunu. What for? Rambai vana veZimbabwe, changamukai mhani. Tikurwira nhaka ya each and everybody, nhaka yakasiyiwa nana sekuru Kaguvi, nambuya nehanda. Ndo nhaka dzedu dzatiri kuda. Toda nhaka dzedu. Want to fight for our own inheritance in Zimbabwe. Svinurai vana veZimbabwe, svinurai vana veZimbabwe. Pauri pese imbofunga pakuzvifungisisa kuti kwenini hama dzangu mashure kwesu kune mudungwe wako uri kuguta here nezviri kuitwa izvi. What is taking place? Inzara dzega kumashure kwako, mudungwe wako, ukurudzi rwako. Ungave mushona, ungave mudhevere, ungave muchitori, ungave muvemba. Everything zvakadhakwa. Nyika inofanira kusimudzirwa nemabasa. Without jobs nyika hapana kwainoenda. What type of leadership have you got? Doesn't make sense. Vakazviona nageza vakazvitaura. Inasi ndakazvitaura, ndaitozvityawo kuzvitaura, asi zvataurwa ndakutozvitaurawo kuti yes, tatakanyarara zviri kutya kuurayiwa, kutya kufa, kutya kupisirwa dzimba. But that's the fact. Yekuti nyika iri kumorwa nezvigananda zviri kugwera motikari instead yokugadzira nzira kana kuti kugadzira mabasa. Kuvakira vanhu misika yepamusoro, kuvakira vanhu mabasa anovapa mari every day, kuisira vanhu magetsi, kuti chimotikari kupuwa chimotikari chinofa. Unodira petro yacho newana kuti ava vari kupuwa vaimba ava vari kuziva kuti kuchakambeni machurches iwaya ndiwo achange ari ezanu because atotengwa kudhara. Vese vakapuwa mota iyo ndiwo vachavhotera. Hamusi kuona kuti ndiwo pane secret yacho yekuti vakatotenga kudhara nemamotikari akutotenga vanhu izvozvi kuitira kuti mavhoti next mavhoti. Saka musakotsire vana veZimbabwe, mirai nesimba.